mangosinzira mega kubva kune varidzi venyaya vari panyanga nhasi. Ndakabatana naPapa Tongo vanotungamira chikwata Super Generation vanorova mhanzi vari paZimbabwe. Mhanzi vachirondedzera pamusoro pekambo kanonzi Pindirai kanova title track yefirst album yavo inonzi Pindirai. Papa Tongo, vatereri vari kuda kuziva kuti Papa Tongo ndiani, makabarirwa kupi, munogara kupi, munobatika kupi, ameno kuti mungakwanisa kungotipawo here karondedzera just a brief history about yourself, kuti zvemumhanzi makazozvitanga rini ende zviri kufamba sei munyaya yemumhanzi. Aita zvakanaka. Papa Tongo chizvarwa chemuZimbabwe. Rukuvhute rwangu ruri kuMount Darwin uko ndiko kumviromviro kumavambo kwazvakatangira. Iyo nhaurwa yekuchutika waya ndo kwaikatangira. Pari zvino zvangu ndigere mudunhu rino reGlenora Sea Extension muHarare. Tokwatiri kupfuurira mberi nekurova waya. Super Generation chikwata chakavambwa mugore ra2005 kusvika pari zvino tiri kuti aiwa bhora muenda mberi. Ndo kwatikananga ikoko vafadzwe vadakadzwe vaitiro zvakanaka. Tinotenda. Vatereri muri kungozidzira mega. Papa Tongo ndewe paMount Dididi apa. Kune vakanga vakaterera sondo rapfuura ndakaenda kutaura namukoma Albert Guts. Ndewe paMount Dididi. Saka Mount Dididi yakatozvipengera naika. Ndinotenda zvikuru Papa Tongo. Mungade kundiudza kuti chikwata chakamira sei, maband members zvese nemainstruments avanorova zvese, kuti munani nani muchikwata cheSuper Generation. Right, pari zvino chikwata chakamira chakadai so. Kuma drums tina mukoma Zvinonga Saki. Parhythm pana mukoma Gelo, tina mukoma Tatenda. Pa bass pana mukoma Ezrom. Then pa lead guitar pa lead vocal pana Papa Tongo. Exactly. Lumamira zvikaita pari zvino. Kune vatereri vese muri kutibata muri pachirongo huchi pasina nyuchi neni wenyu mavharo. Ndakanga ndiri kukuzivisai kuti donzo riripo nderekuti toda kuti muzivane kana kuti tizive vaimbi vedu vemuZimbabwe vanotirovera ngoma dzinodakadza. Saka mukati pezuva ranhasi ndaitirwa nyasha ndikasanganiswa naPapa Tongo vari paGlenora Sea Extension zvavo paZimbabwe live and clear and direct. Imwe unozodiko zvako manzwa mamiriro akaita chikwata cheSuper Generation. Papa Tongo vamwe vakazotanzi aikona kurebesa munamato sadza richipora. Regai tipinde pana Zame inova album yechi2. Ndoda kutora kambo kanonzi Zame zvakare kandiri kufunga kuti kanga kari munamato nekuda kukurudzira vanhu kunzi hanzi aikona kuvhundutsirwa nerima unodoka asi within the next 12 hours zuva riringe rapo. Amene kuti mungade kutsanangura here zvakare pa kambo ikaka kaZame kuti message yamaida kuti mupe kune vatsigiri nevanofarira mumhanziwo vana veZimbabwe yange iri yekuti iko pana Zame toda kuti tibva tarova kambo kacho zvakare. Right. Pana Zame munamato wokurumbidza, kurairidza munhu, kurangaridza munhu kuti munhu akafanira kurumbidza Jehovha iye muiti wazvose. Nekuti chekutanga moti anotipa mweya wokufema kuti tiverengo panyika yevapenyu. Saka zvakangonaka tigare tichirumbidza Jehovha nguva dzose, nekuti kurumbidza Jehovha ndio munamato wakanaka unokunda yose minamato, unokunda kukumbira. Munamato unotaura uchitaridza kugutsikana nezvakaitwa naJehovha pakukupa mweya wokufema. Uyezve ndiye anovamba zvinhu. Kana gore ratanga ndira tine kutenda kuti tinosvika muna December. Kana rima regave rakadzama sei iva nekutenda kuti chiedza chichajeka ramangwana. Saka munamato
unotumidza zita raJehovha uchibonga Jehovha. Ndinotenda.